3. Manero tapedza kudya ndakarongedza zvinhu zvangu ndokubva ndakasika kunorara nemwana wangu. Pamukuru vakanonoka kudzoka musi uyu nekuti vaiona bhora kubhawa. Sisi vakaramba vakamirira kusvika kwavo nokuti mutemo wavo ndewekuti havarare kana baba vasati vauye. Kuuya kwavo handina kukunzwa asi ndakatozopeputswa nenoise pamubhedha wavo. Tsviki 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 tsviki. Ndakazonzwa Sister Lydia vava kuchemerera zvinyoronyoro. Ndokubva ndatarisa mwana wangu tsino kuti ndione kuti haana kusvinura here. Munongoziva kuti hazvina kunaka kurara nemwana muone room dzimwe nguva. Anogona kunyebera kurara asi iye akamuka zvake. Ini ndakanga ndatokuvara hangu nehavi zvekuti ndakamboda kudaidzira kuti ii veduwe makundikuvadza nemoyo. Asi ndakazongonyara hangu semunhu mukuru. Mangwana mangwanani ndakamuka ndokubva ndageza mwana. Ndapedza ndakabva ndamupfekedza hembe dzakanaka. Ini ndakagezawo ndokugara ndagadzirira. Sister Lydia vakauya ndokundipa $10 zvikanzi tazobvumirana nababa kuti muende kumusha. Ini ndakangotambira mari yacho ende handina kuvapikisa nekuti ndaitemba James. Pasina kana 5 minutes takanzwa bhero remota pagedhi. Lydia ndiye akamhanya ikoko ini ndokusara hangu ndakagara pachituru. Uri kudiwa panze, Lydia akadzoka ndokutaura mashoko aya. Ipapo ini ndakabva ndatora mabhegi angu ndikaenda panze kwanike hezvo. Zitoyota Hilux rainge rakapakwa panze. Makadi henyu, ndimi munonzi Joy, akabvunza murume aiva mumota iyi. Hongu, ndakapindura. Ndatumwa kuzokutorai na Chef James. Driver akataura mashoko aya achisekerera zvekuti ndakangoti nechemoyo ende budi ava negood customer care. Ndakazoisa mabhegi angu mumota ndokubva ndadzokera mumba kunotora tinotenda. Asi kana ndava kuenda, ndakadaro. Akamboita some few seconds asati amutsa mota. Sungai seatbelt amai, driver akataura mashoko aya zviri soft apa chinyemwerera zvanzi ndamboitirwa nababa tino patakanga tichigara tese. Oh, okay, ndakadaro ndava kuisa seatbelt chacho. Pakarepo mota yakamutswa ndokurivheswa. Ikatovhete metswa tichibva pamba pasisi vangu takananga kwa James. Takati fambe fambe pasina kana ataura nemumwe. Tino ndiye aingoimba tuma songs wake munoziva vana vadiki kuti vapererwe nezvekuita. Ndaingoona driver achichinja magia asi pamwe pacho aitombopotsa gearbox achibata gumbo rangu rakatsukira. Ah, sorry, akadaro driver uyu. Ini ndakapindura ndichinyaririra kuti ah, it's okay. Ndaingenda akapfeka kakadress kangu kane maruva ruvakai. Hakana kunyanya kuita kamini hako asi kana ndagara pasi kanokwira kumusoro kachisiya half zvidya panze. Ipapo ndakakasika kubata kadress kacho ndikakadhonza kuvhara zvidya nekuti ndakaona kuti shasha ingakuvara ikazotiitira zvimwe paroad. Manga madya here? Driver akabvunza mubvunzo uyu akangotarisa kumberi. Nzara ndainge ndinayo hangu asi ndakangoti hamusazvinetse henyu. Ndakaguta. Ndisati ndapedza kutaura mashoko aya, ndakanzwa tino ava kudaidzira kuti hatina kudya henyu imi tine nzara. Ipapo ndakangocheuka ndikamutarisa neziso rinotaura ndikaona mwana atarisa pasi. Musanyare henyu, ndiri pabasa rekukuchengetedzai kusvika tasvika. It's my responsibility yekuona kuti mawana zvokudya. By the way, my name is David. Driver akataura mashoko aya. Ava kutiena kuenda pa chicken inn. Ipakona mbia neanda na Albion Pie. Akapaka mota ndokumhanya kunotenga food. Kuzobva ipapo atina kuzomira. Dzamara tasvika kune dzimwe dzimba dzakanaka chaizvo. Takadarika imwe roundabout yaigadzirwa ndokubva ndabvunza kuti nai kunonzi kuyi kunokwata. Iye akapindura kuti kuGreystone Park. Pasina nguva takasvika pamba paiva negate raiva imakunge goridhe. Ndokubva David abaya button pakarimote kaiva nako gedhi racho richibva rafurika rega. Patikapinda mukati ndakangoti asi ndiyo heaven yataingoparidzirwa kuchechi here iyi. Pamba pakanaka hapo ipapo ndakapa kutenda. Nechemwoyo ndakangoti saka James ndiye muridzi wemba iyi. Inga hake. Ya, tasvika, akadaro David achibvisa seatbelt rake akanditarisa kunge ari kuda kundikisa. Takaburuka mota ndokubva azotitakurira mabhegi. Uya yenyu akadaro isu tikatevera kumashure. Ndichipinda mumba ndakabva ndatambirwa namaid. Ndimi chete Joyce vairewa here kuti vachauya.
akadaro musikana uya chinyemwerera. Ini ndikabva ndati hongu makadii henyu. Ipapo akabva afara chaizvo. Ndakashaya kuti ari kufarei asi nechemumoyo ndaikangoti maybe James akanatsa kudzifambira nyaya dzacho. Uyai henyu ndikuradze kuroom kwenyu akadaro. Ndokubva tiendesa kuroom yedu ini naTino.